mapanga makandoudza misakuri kuti mukadzi wakatongoti wopfamba handiti izomwaifamba uchigova varume vose rudo mukaraini uno kuti akurura roko aiwa gova kudai katongwe musati mautiudzei maizviona indakazviona ini tamboticheme nevanochema mochema nevanochema munoukama navo momorara kumariro kwandima next door ezvinonadza kuti mapledha mari yekofini munhu wamusina kana ukama naye kuzvasvika nani uno wazvinzana zvasvika nanasi mamusingatoti ndizvinzwe aiwa ndina kudaro hangu vatandiudza aiwa ndachakupira hangu vanakupura titinga maita zvakanaka muruonye pledha mari yekofini ndaita zvakanaka maita zvakanaka sensinondipira moshanda megere mari handichangosvika wanibo ezvinomusimaagere washuwa netoshaya mari kwanditi ingrinere azi ladies card hapana paladies card yekuita sei zviri fashion dzakatogera nenyaya yekushaya mariyo ashiri kuwana mari yekupledha hazvina kuonaka mwana ari kuenda nebhusi yakadambazvakakufita wani makofini zvakakufita zvakandifita chikwe zvakandifita kudikwa nene utotangika musikana musada kuti izvo zvikana vanabhanda varipoka ngavachitoya chiitotanga basa zokuti kai vakarima mabagwe vakaita sei nana mariyanaka banda tavabanda ndova vanhu vandovashanda navo banda hapo asi matomuimplora akaenda na memo memo South Africa zvakaimamoreva kuti imi munotoresa bhanda passport kuti aende kuSouth Africa na memo inisara nyaya yacho iweyo nyaya taida kutonzwisisa newe zvawatouya so wakutotitsanangurira imi kurati mariana na bhanda na memo makavatoresa na passport handiti ndobva vaichienda mukavatichienda havana kuoneka havanambooneka havana kuoneka vakatazokutiza ko bhegi rangu mariana wakasiya bhegi rangu mbamba yakatonza kuti irainda nai baba imi mbuyakamuchira kuti mariana oenda nebhegi rangu akatarisa mwe ndinakuona mariana wakandikumbira mbondo handitika ndiwanhamba mbondo iya plus $5 plus $50 plus 25 handiti plus 30 iya yakanga yabatana iya handiti ndiwanhampa samuri kuti havasipo bhanda ini ndakamba pane 10 ne20 handiti ndinonhana akabatana dzadziri kumusambwa yoku nekambudzi kondokununga pandakaningira kambudzi handi mati pandasi papa ndo kambudzi kako kandikuti kuti aura ikako saka izvo mbwahafa ibatizvi zvamukotaniteurira duro nai aiwa unotangaaaidzora uko bruno aiwa nai munonoka modairwa unazaya kuita hai mabhani epiko aikwasha yeso mbuya azi munovaziva zvene muchavira kupiko ini inyaya kwengwa iyoyi asi ndoza mapurisa pana mapurisa pano baba panoroti nembwa anoti nembwa zisingaite ndinomboshavhanaizvo ndipo mkwasha mabhani kupi kwenu mbuya makando ndosangana ndati asi munoziva nani noisira mungongudora mongouya mongosvika mongoda kunanyika mungangosvika moda kumubata mukombi wevamwe varume ndaisa muganhu baba asi ndachiti chapa varume zvetingodii muna kuita ndilomi yangu iri inotandogamu oya tichitodi vakatongwa kadatiya kukuzvimbira zvimbire zvakanaka mutikufanire sakiro noti ndikata mutinyari vakatongwa zepe kugumira nini asi ndakanonga kusaura makanonga kusaura chii munofunga kuti ndingatora naye mumba mumini mai handina kuti tinoitei iorangwaongorara papa ndichimbozviitirei izvozvo ndichimbozviitirei saka uri kufanana nekurarana nekutorwa mukadzi wandakaitwa handisi kufara asi pandina ndingaite mukadzi wenyini ndandambondokuda here nyakomusati ndokuda kuda kurara neni mukude handidi kunzwai mwaiteni zvakanaka kanenge kane shavi wako shavi rako ndere njuzu chairo rinogeza kana nokunopisa nekunonaya umu panhanza kuti vanhu rume isusu tiri vanhu vakakomba regerezvo iyozvi umuvata ndogau hai woyo vata padiva tinokada kuti zvagumore handichivhinyukini tinokoda kundidai handivhinyuki tinoda kundibata kudai handina kana problem nazo kuti waya wazondibata kana wazondita senyi ndazvijaira sazvibasa reizvozvo asatukana iwe handiti zvapera masikati naye baba mwana iwe nendabva kubasa ndakanoita ndiro mutadza ndikudhira mazano dzorwadza ndobva kundimutsa saka uchatoyawo vata nemuta machira chamwana iwe handini nazvo izvo kanabva kubasa isandizorore taura kuti kune kwauri kuzowana
kupi Amena zvobasa. izvofungwa dzako dzakadzakanyika zvasingadi ishaya nguva yekuzorora ndi kubasa kundinetsa nemagiya ndoyakuno kuba kutonetswa nemunhu haiwe umazoti magiya nyorei Kuti magiya acho akamazazuro saka wakutomaona sekuti ndiwo mukadzi wako. magiya sazvapinda papi izvozvo Zvapindira hanti wati waneta nemagiya. Saka indosaka ndichizvitaura. iwe kana ndienda kubasa ndega mbira zvekubasa ndika kana ndikuita nezvako ndoita nezvako Saka zvapera ndonovata kubasa. Hanti udaita zvekubasa. Ndonovata kubasa. chapedza ndakupapedza nembama izoona kwakuedza ndika ndisana kubakwa nepo chingondizungunusa nguva dzese Mari mwana chiya mari. Ndakaseka umwe musi wani. Wangwasipa ndacheka nyara. Malaji. Ndakaseka hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu unororwa nemhovu. Aparera soko. Anga anororwa nemhovu. Panobuda mhuka ini. Soko inororwa nemhovu. Kana kuti piri inororwa neshumba. Handisati ndaudzwa kuti ndimi vanani. Aiwa, vanokuudzai, ndo vari kunonoka.